Right, muri Zimbabwe makadiko kuma timane nyika kwese kwa muri zita andinonzi DJT1 tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mu matunhu atigere pamwe chete nakatikomberedza. So mufaro wanga kudai kusangana nemi pano pa channel yedu semazuva ese. Anzi musha usingasvike vaeni musha unenge wakaita sei. So zuva ranhasi ndatsikwa nemuenzi kubva kuMozambique vari pano nhasi. So saka toda kuti timbonzwe kuti munhu atitsika ndiani uye zvakambomira sei kune vamwe vasingavazivi. Asi ndodaira kuti kumashure uko ndakamboita hurukuro navo, asi kune vamwe atiti munhu azikanwa nemunhu wese. Saka toda kuti timbonzwe kuti munhu atitsika ndiani uye anoita nezvei. Munhu waMwari ndokuchingamidzai makadini? Akasimba DJ makadini. Aiwa, ndinofara. Kuri sei kuMozambique? Mozambique tiri kuchengetwa naMwari. Aiwa, akanaka zvikuru. Aiwa, tinotenda. So nhasi mhuri yeZimbabwe vamwe vanogona kushamisika vachida kuziva kuti koye munhu ari kuita hurukuro namukomati wani uyu ndiani. So makasununguka kuudza mhuri yeZimbabwe kuti zita renyu munonzani? Ndinotenda. Ini zita rangu ndinonzi Madzibaba Boniface. Okay. Alright. Ndiri baba wenyika yese Africa. Ndinonamata kumasowe. Okay. Ndinonamata masowe nguo tsvuku. Nyenyedzi nomwe. Okay. Saka ndiri ambassador ndakamirira nyika yese. Mozambique, Zimbabwe, South Africa, nyika dzakakomberedza Africa yewanhu. Okay. Alright. Aiwa, tinotenda Madzibaba nekutsanangura kwakanaka. Saka so nhasi mauya kuno toda kuti timbonzwawo kubatsira kwamunoita saambassador akamirira nyika dzese dziri muAfrica. Tinoziva kuti munyika muno tine vanhu vane matambudziko akasiyana. Muchidimbu mungakwanise kunditsanangudzira kuti munongova ambassador chete here kana kuti muri ambassador muri chiremba futi? Ndinotenda DJ nemukana wamandipa kuti ndikurukure nemi. Ndinotenda mhuri yese yepasi rese yakateerera ndichitaura. Inini ndiri doctor, ndiri chiremba wepasi revanhu, ndakamirira nhamo dzine vanhu. Ndiro basa rangu iroro, kudzorera vanhu munzira yaMwari, kudzorera vanhu mukuda kwaMwari. Vanhu havazosangana naMwari vachiine matambudziko. Okay. Tinotanga takupururai matambudziko moenzana nemuchinjiko kuti muzogone kunamata Mwari. Okay. Saka ndakatumirwa izvozvo naMwari. Alright. Saka matambudziko amunenge muchibatsira vanhu Madzibaba, matambudziko akaita seapi? Alright, indakapiwa simba nengirozi. Ndakapiwa simba rakakura nemweya mutsvene. Handina panyika pano hakuna munhu asingaberekiba. Munhu wese, mukadzi kana murume, akasikwa naMwari, akasikwa aine simba rekubereka munhu. Saka vakaroiwa, vakatorerwa zvibereko nevaroi, kunyangwe murume, kunyangwe mukadzi. Ndakapiwa simba rekumudzorera chibereko chinobereka munhu. Okay. Ndine simba rekuti mukabirwa zvinhu zvamasenza nesimba renyu, chibuditsa dikita muchishanda, munhu ouya otora. Izvozvo kana ndisingagoni uroi ndinohufundira. Ndinoita kuti mudzorerwe zvinhu zvenyu.
mukungodzorerwa zvinhu zvenyu ndine muripo wandinozoda. Okay. Madzorerwa zvinhu zvenyu akubira uya ndinoda kuti abhadhare. Vanhu vari kuroya vanhu vaMwari, kunyange muri mudzinza muchiroyana, muchitumirana mhepo, muchiita sei. Ndakapiwa simba iroro rekutora mhepo yamatumira ndoidzorera, saka inosvika yaane simba yobaya. Inonzi go back to sender iyoyo. Okay. Ndinoita go back to sender, kudzorera hondo kwadzinobva. Iroro ndo basa redu chairo rekuisa mhiko dzinomoto dzinopisa. Alright. Saka kunyange bhaibheri redu rinobva rati musaregere muroya achirarama, musaregere muroya ari mupenyu. Saka kana kufa kwako hazvina basa. Zvinotodiwa naMwari izvozvo. Alright. Saka handingoite izvozvo chete. Ndinoda kuti vanhu vari panyika pano wambofarawo neupenyu hwavo. Saka munhu wese ari panyika pano akanzi afambe nemotikari, munhu wese akanzi agare imba inonzi yake. Saka vanhu vakasungirwa pfuma idzodzo mumarudzi avo, vakasungirwa mari idzodzo mumarudzi avo. Munhu anodzidza, waberekwa achitengesa zvinhu, opedza chikoro oshaya basa, mabasa ariko. Vanhu ivavo tinowasunungura tovaendesa kubasa osenza. Alright. Oita upenyu hwavo. Ndakanzi ndisiye nyika yamutsetse naMwari. Munhu wese ane pfuma yake yainayo. Hakuna munhu anobvumirwa kutambudzwa nenhamo achipfugama achinamata Mwari. Munhu wese kunyange aisa simba rake rekusenza, kuno vanotsvaga goridhe. Vanotsvaga goridhe, goridhe rinoyera. Ndinogadzira goridhe. Kazhinji ndinogadzirira munhu ukauya uchida goridhe uine mugodhi wako, ndokugadzirira 20 grams ndodzigadzira ne1 day. Ndikakugadzirira nhasi wosiya mangwana woenda unotora 20 grams. Ukatora 20 grams ndokuti dzoka nadzo. Ouya ne3 grams, ouya ne3 grams ndochidira 3 grams dzedze. Goridhe rako rakubva kumagram kuenda kumakg, zvakuenderana nelaki rako. Okay. Ndinogadzira izvozvo zvezvicherwa kuti vanhu vasenza wawane rugare. Alright. Aiwa, ndinotenda madzibaba nekutsanangura kwakanaka. Ndinodaira kuti aiwa zviri kunzwika. Saka pane vamwe vanogona kusara vaine mibvunzo wakaita kungefanika wangu wekuti tikakutarisai tiri kuona mune rasta riri mumusoro. Ndere mucheno here kana kuti zvine zvazvinoreva? Nekuti vamwe vanogona kusara vane mibvunzo kuti madzibaba, muri kuti munopinda madzibaba anenge aine rasta here? Rasta andire mucheno. Irasta remhiko, rechitsividzo chemunamato wandakanamata une simba rekutakura nyika. Rasta irori pacharo rega munamato wakakura. Okay. Rasta iri kuribata wasunungurwa zvandakaita izvi. Kurisunga kuti wanetseka neupenyu, kana kuti wanetswa nemunhu
ndokusungira mhiko nebvudzi. Ndinosunga mhiko yekuti unotambudzika upenyu hwese. Ndakapiwa simba iroro nengirozi. Okay. Saka muchidimbo mukutaura kuti rasta iri rine zvarinotoshanda. Rasta iri pacharo munamato kunguo tsvuku. Rasta iri richidyarwa rine basa rarakapiwa kune mutuma wedu Maidona Micho, mukuru wenguo tsvuku, akashayika asi akasiya aisa zvitsidzo mukati mebvudzi iri. Bvudzi iri rinonzi mutsanyo, ndere mutsanyo. Kuti nditakure bvudzi iri ndakaita mutsanyo wemakore 3 ndisingazivi kurara nemukadzi. Ndisingatodya sadza rekubika iri, chidya sadza rezviyo, chigara musango, ndichipiwa nzira nengirozi yematakuriro andichaita nyika yevanhu. Saka bvudzi iri ndisingagari pasi ba. Nyaya yebvudzi iri ndinotoda kugara pamusha pangu nemudzimai. Asi akandituma akati ndifambe nyika dzese ndichienzanisa zvakagonwa nezvakakanganiswa. Okay. Kuti nyika idzokedzane. Saka bvudzi iri ibasa. Haringogerwe zvokuti ndakutogera bvudzi. Randiremera, rine nguva yekuti ndikatakura basa kusvika pari kudiwa. Ndogera bvudzi. Zvoti murume wako adahana negirlfriend, adi ndogona kutakura girlfriend remurume wako mubvudzi. Kana girlfriend remukadzi wako mubvudzi. Ndikasunga ndichitaura girlfriend ramurume wako, ndinogona kuribvisa kumukadzi wako ndogara naro mubvudzi. Upenyu hwese hwaonani. Ndichitaura kudai ndotaura kunge kutamba, but kutaura kwangu badzi ibasa. Ndikati baba mapona. Chokwadi mapona. Mitosvika padare rangu. Ndichikutarisa ndichikuona. Ndoona kuti baba dzokerai munopinda basa. Muri kutsvaga basa asi endai munopinda basa. Ndisina chandakupai. Izvozvo mapona. Aiwa, ndinotenda madzibaba, muri kutsanangura zvakanaka, zviri kubatika, zviri kunzwika. So ngatichimbotarisei vanhu vanonyanya kutaura vanhu vekunguo tsvuku mashoko akasiyana siyana. Vamwe vanoti vanhu venguo tsvuku havana kusiyana nevaroi. Handizivi kuti zita iroro rinobva papi. Kunguo tsvuku matare atinawo, matare makuru ane simba rechiwanhu nesimba raMwari Baba. Okay. Tinobvuma kuti munhu mukusikwa kwake ane rudzi redzinza raabva. Mudzinza make mune mudzimu, mudzimu wemumusha make haurambwe kana munhu waakuda kunamata Mwari. Tsika yechiwanhu ndo yakatodiwa nemweya mutsvene kuti uzouya kumasowe wakanga wachiwa chiwanhu. Saka chiwanhu chiriko. Samuchiona tichienzanisa midzimu. Vanhu vane misha isisina simba remudzimu. Mudzimu ndo unochengeta vanhu. Tinodzora mudzimu iwoyo tovaumbiridza kuti upenyu hwavo huite zvakanaka. Saka panozobva simba rehuroi hwevanhu venguo tsvuku, rinobva pakuti tinoshandisa mabanga anonzi mabakatwaya. Tinoshandisa jira iri ritsvuku iri. Jira iri rine mhiko dzarinosunga, rine zvarinotaura. Okay. Saka panozobva huroi ndipekuti ukatumira munhu chakaipa, tinodzosera chakaipa ichocho, iwewe wofa nechinhu chani? Nechinhu chako.
Okay. Saka vanobva vati ngotsvuku wakafanana nen'anga nekuti vanouraya vanhu. Isu hatiurayi vanhu. Ane simba rekuzouraya ndiwe wakatanga uroyi. Saka kugona muroyi kuuraya. Musaregere muroyi ari mupenyu. Ndo zvinotaura Bhaibheri. Okay. Alright, madzibaba, aiwa ndinotenda zvikuru. Saka so nhasi vanhu vanenge vachida kukubata imimi munobatika sei? Inini handina nyika yandisingaendi. Kunyangwe muri kuSouth Africa mukandida ikoko ndinouya. Kunyangwe muri kuBotswana, muri kupi, kunyangwe muri kuno kuZimbabwe, muri kuMozambique, pese ipapo ndinouya. Okay. Kana kuuya pandiri, zvino ndiri kuMozambique. Ndiri kuMozambique, kumanika ndo kwandiri. Alright. Ndakamirira kuzotambira vanhu vane matambudziko kuti waponeswe naMwari. Wapona wotenda Mwari. Alright. Aiwa ndinotenda madzibaba. So muri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira ndo hurukuro yandiri kuita namadzibaba. Ndofunga manzwa matauriro avo nehurukuro yese yatiri kuita. So madzibaba, musati mabuda munomu mungave here muine mamwe mashoko amuri kufungidzira kuti pahurukuro yedu pane zvimwe zvamuri kuda kuti mhuri yeZimbabwe kana kuti nemhuri yese iri kunyika, vari kuMozambique, vari kuBotswana, vari kupi, sezvo mataura mukati border to border, muri ambassador wenyika yese, ambassador weAfrica. Saka so mune mashoko here amuri kufungidzira kuti masiya amuri kuda kuti vanhu vange vachiziva musati mabva pano? Ndinotenda zvikuru. Nguva yatiri kuenda inoyi ine mhepo yakakura iri kufamba pasi pano. Varume nevakadzi vari kurambana, dzimba dzakawanda dziri kuputsika nekuda kwechipfambi chiri kuitwa nevakadzi kana nevarume. Ndiri kuti mhuri yeZimbabwe upenyu hunotangira pamusha wamuri. Saka musasiye misha ichiputsikaba. Madzibaba, Boniface vane key yekukiya murume wako, yekukiya mukadzi wako. Izvozvo zvinochengeta musha. Ndiyo imwe nyaya yandinoda kuti ndikubatsirei. Musadzidze kuti ukaroora mukadzi woparadzana naye nekutaura, ukaroora murume woparadzana naye nekutaura. Uyai ndizokugadzirirai misha, mugare nemisha. Kunyangwe vana amai wakatorerwa dzimba naMarwei, uyai tizokusuduritsirai misha iyoyo, tiwake misha yenyu. Vana baba wakatorerwa vakadzi nevamwe varume, uyai tikudzorerei vakadzi wenyu, mugare nemisha yenyu. Nyika yese ndoda kuti muteererese. Chipo chemunamato chipo chikuru kupfuura zvimwe zvinhu zvese pasi pano. Ndokune gona rakakura rekurumbesa vanhu rugare. Musatambudzwe nenhamo muchiri kurarama pasi. Uyai tikudzorerei simba rerugare, upenyu huite zvakanaka. Wari kushaya rugare mudzimba nekuda kwezvidhoma nezvimwe zvamakabata. Uyai tikucheneserei misha, tinobvisa zvidhoma izvozvo tokupai rugare. Wanazvo zvidhoma wasisa zvide, ini ndinotora zvidhoma izvozvo, masikati, ndotora zvidhoma izvozvo zvoiswa kwazvinofanira kuenda. Misha yenyu yosara yakachena, kunyange wakaisirwa nevanhu. Ndinobvisa izvozvo.
ndokupai upenyu. Okay. Alright. Aiwa ndinotenda madzibaba, so thank you very much nekutsanangura kwakanaka. Muri yeZimbabwe ndo hurukuru yenenge ndiri kuita namadzibaba Boniface. Ndofunga manzwa kutaura kwawo, isisu tangoti aiwa regai timbowadenewo timbonzwawo kuti kusaidi kwawo kwakamira sei. Ndofunga manzwa achitsanangura. Saka kana muchida kubatsirwa makasununguka kuwabata, phone number ndo dziri pa screen idzodzo, ndo namba dzamunoshandisa. Paine zvimwe zvinhu zvamunoda kunyatsa kuti muzivisise makuenda ku inbox kwawo, munyatsa kunzwisisana, mowabvunza kuti madzibaba apa pakamira sei, apa pakamira sei. So thank you very much muri yeZimbabwe, ndinokutendai nekuramba muinesu pano pa Teachers MTV. Kana kachinge karike kutanga kusvika pano, usakangana kusiya subscriber YouTube channel yenyu, uye zvakare musakangana kufollow Facebook page yenyu Teachers MTV. Ku TikTok tiriko zvakare, zita ndo rimwe chete harichinje, Teachers MTV. So thank you very much muri yeZimbabwe, ndinokutendai, ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera. Mazvita.